Muri Zimbabwe azvina kumira zvakanaka nyaya yemazigi maZimbabwean dollar manyone rigonzi Zimbabwean gold iri kuramba ichinetsa enda isi kupera mushe. So parapa ndiri kusangana nezvinhu zvekutaurwana uyo former MP ari zvakare former spokesperson webato rinopikisa Citizen Coalition for Change andiko Fadzayi Mahere ari kunyora kuti what's more valuable, gold or fuel? If it's gold and the ziggy jiggy is gold bagged, why are they saying the ziggy can't buy fuel? Tirikutongwa ne zvikanzi imimi kana muchiti zvoni rakanyatsobekwa negoridhe chii chinodhura goridhe kana kuti mamututsva mafuta edzimotika petrol nenhikirikini chii chinodhura nokuti imi muri kutiranga nhikirikina asi kana imimi muchiti zvoni rakabhekwa nenhikirikini sei risiri kukwanisa kunzi riri kutenga fuel because inyaya yamuka ichibuda kuRBZ yekunzi zigi iroro kana pari kubuda pacho ipapo arisuzo kwanza tenga petrol yemotikari ende ofushi vano aiwa kuti sisi tione faith mario kuti tinyatsozoti mari iri kutenga chezvezvo inofanirwa kunge ichinhingirine ichitenga zvinhu zvese zvemunyika muno muZimbabwe because iona ka ndokunyaya ponozotanga kunzwa kuti munhu akudanda kana kunorora kwatezvara tezvara kusvika kuti hatisikuda pazigiwa why because vari kuti aiwa isi kutenga petrol isi kutenga zvimwe so munhu anenge angoti hangatingotambira ku US kwatakajaira ikoko mukuzvara ndonyaya imwe inoramba ichinetsa pari panapa yambva aenderera mberi abva abayirira zvakare imwe post akati they ask why a regular citizen needs forex knowing full well that their fuel stations only accept USD. How do they think we will pay for it? Now, if everyone needs fuel, then surely they can see how everyone will charge for goods and services in forex or to go to the open market to get some. Ah, unoona nyacho. Aizopera mushi zvenyaya ndidi but ukada kunyatsozviterera unoona ufunga kuti tokutanga avanhu ava vari kungoitawo zvavo zvekupikisana zvisina musoro wezi zvepolitics zvinova kuti mapolitici anogara apa maideas pavo havawirirani anenge achitobuditsawo rimwe side rekuvhura vanhu brain kuti iye aita sei at the end of the day kuti iye ahwine vanhu uyo achisara asina vanhu ndo idea iripo papolitics pepe but asi ukada kuzoteerera mamwe manhikirikini nacho maarguments avanenge vachiitiranaka unonyatsoona kuti uyu munhu ari kuitaka kumake sense pazvinhu zvaari kutaurira nekuti imwe mutaura kuti mari yakabhekwa nenhikirikini gold nepetrol chii zvinodhura akaaniyandiita po anyway ndonyaya ndaanhasina kakubatira zvekare nachingoda kuti undiziviso kuti wewe uri kuionawo sei nyaya iyoyo.